Charamba anenge ari wrong panyaya yekwaJah Signal, but Jah Signal wacho anenge ari wrong futi. Dumela makhulu, the nyaya metician is here, right? Mhuri yeZimbabwe, ndauya panapa mushure mekunge ndategwa, ndabva ndapuwa pressure nevanhu kunzi nyaya metician, tinoda kunzwa kuti what's your take panyaya yaJah Signal nababa Charamba. So mhuri yeZimbabwe, panapa ndauya ndine nyaya iyi ndasangana nayo. Pari kunzi Charles Charamba has released this statement through his production company about the copyright infringement on his song by Jah Signal. In it, he explains that Jah Signal sought permissions via WhatsApp to sample his song in Shingamurora. He says he didn't give consent because of the raunchy lyrics. He says Jah Signal ignored the refusal to give consent and released it anyway. He adds that he ignored it and let it be. He says Jah Signal then sampled another song from his label sang by his wife, Mai Charamba. He says at this point he decided to take action on both songs because of the disrespect. He says he wants no money from Jah Signal but simply the respect of the law of copyright. Despite refusing express consent to Jah Signal due to the lyrical content of his remake of Charamba's song, Jah Signal proceeded to use the samples anyway, violating copyright law. Charamba initially ignored it, but he took action when another song from his label was sampled again by Jah Signal. One munhu iyeye ndiye anenge achingosembla, but maZimbabweans havana kubatwa nenyaya iyoyo zvakanaka, because ndazoona apa pati screenshot tiri kutenderera rinoratidza kuti ratorwa kwaShadhaya, riri kutaura kuti this old sim can't forgive an upcoming musician for sampling a song but can forgive a woman who lied to him about being a single mom. Ndo imwe nyaya iri kutaurwa panapa. Zviri kunzi mudhara ari kutadza kuregerera mukomana wechidiki ari kuda kusumukirawo mumumhanzi, asi iye akata achikwanisa kuregerera mudzimai wake akamunyebera. Amen. Izvi zvakuita kunge zviri too personal hazvo, zvabva zvakadaro, nekuti anoratidza kuti marama harsh words. But mhuri yeZimbabwe, hatina option, ndo zvinenge zviri kutaurwa nemaZimbabweans. Saka tobva tangouya tichingopfuurawo nepo. Ndobva taenda pana Kina, akataura kuti Bible kasi nderemunhu here? Maswera sei nhaimi? Ari kubvunzawo mubvunzo wake waari kuningira. Ende Jah Signal wacho haasi kumira, atobuditsawo imwe zvekare song yekwa abuda nana Mr Brown. Ari kutotora mamwe malyrics zvekare kuna vaTuku vaMutukudzi ikoko. Ameno kana apiwawo permission, because this time around two strikes plus one ekwaTuku, kana zvikangofamba mushe, channel yacho inobva yavharwa, zvobva zvavharana. Asi hazvisi kupera mushe. Tabva taenda kuna Decibel, chibaba zvemalove songs, vakati my lyrics are sampled in half the love songs in Zimbabwe. My patents, hatitaure, a whole genre Zimdancehall is based on them. Saka tongoti ndodzimira Zimbabwe YouTube zve. Ndobva endera mberi akati Chamba is wrong. Ungaparidza mharidzo yakanaka woti ngaisadzokorodzwa here, kana kuti unoti dai yaparirira yadzokorodzwa kwakawanda nevakawanda? Mubvunzo wabva asiya. Asi mhuri yeZimbabwe, vanhu vanga vari kupopota vachiti mudhara uyu haafaniri kudaro, aifanira kufoneranawo nemukomana woti, "Shamwari, ona zvawaita zvasirizvo," kana kuti ombomira kungotanga nekungorova munhu nemastrike. Ungamirira 6 years dzese? Kana uchida kumurova nestrike, unoti same day rabuda song wobva wamurova, so that obva aziva kuti hazvisi kudiwa. Toziva kuti vakomana vechidiki vanogona kunge vachizorasikawo kana kuti nenharo vachidze kuti unondiitei. Asi inini ndakatarisawo nyaya, ndikuona kunge panenge pane ka element of jealous kekuti song yemukomana yanga yaku 6 million views, but tikatarisa original song iri 200 and something k views, kureva kuti it's quarter a million, but mukomana akakwanisa kuachieva 6 million views nekunge aita basa rake, arova music marovere aakazviitawo. Asi mhuri yeZimbabwe, sekutaura kwendambozviita, ndikati mudhara ari wrong, but mukomana wechidiki ari wrongwo futi. But mhuri yeZimbabwe, sanyaya metician, ndinotraya kuuya panapa ndichibhalansa masaidi ese. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, gara walika this video, tosvika mu1K likes, tobva tichionesana, uchindikomenda, uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei nyaya yevaviri ava yekura.